Ipapo zuva rakanga rakunoti dokei. It was about sunset. Panapa tingamborari tisina kuenda kusaidi. I told myself I have to go to South Africa. I can't sleep. Kana uchisumuka zvinhu zvekusumuka kumamisha uko. But if you are leaving the village, ronoti kuna mai varo, poringe ronopinda kuna mai varo ndipo unenge woti regai tisumudzire because rwendo wafangu kubuda uchioneka nemunhu wese kuti you can't go on a journey whilst everyone is watching. Mfesi wangu wadini papa naenda pamfesi wangu iwe I went on to check my friends. Mfesi akadoti abhore gedza timoribaya kuchechi. He said he was ready. Kugadzirira kuenda kuchechi takangoudzawo one wavo. We waited for people to go to the church. Tabva tabuda paya ivo vakabuda pakutanga ndobva varova pasi kuchechi. We first went to the church. After that, we find our way out. Chimborarai mozomukira kuma 3 dzekumamba kuedza mobva mati